34 kunzi wana na apostolo ajesu ndakandigere na jesu pagomo regwanga. The African Apostolic Church of Apostle Africa, number 8 Jefferson Road, Logan Park, Yetfield, Harare. Apostle Africa, Harare North Province. Vanokukokai kugumano redombo shava yose richatirwa panjedza Tabernacle musi wemugovera 15 Chivabvu 2021. Gumano iri richapindwa nemagumano anoti Domboshava North, Domboshava South, Hedgecliff, Maborain, Necroy gumano. Magamba emuranda wamariporo mwazvaafrica kwose kwose munokokwa. Varwere vanoporeswa muzita raJesu. Mark 16 verse 15 kuti munzwa zvizere. Batai Reverend Tatire pa 077 233 6917. Reverend Zimburu pa 07794 79340. Reverend Katifu pa 0783 66310. Bishop Javangwe pa 077 296 0707.